Help from above. Help from above. Wonderful Jesus. Kutanga kwenyaya pandaverengesa. Bible rinotsanangura nguva yekunge Adamu wasikwa naJehovha. Iye asati asikwa, Mwari ndokunotanga kusika mhuka dzesango neshiri dzedenga netsuro nekatsi nembwa nehuku neshiri zvese. But Mwari vapedza kuzvisika, yechinoi chinoitika. Bible rinoti zvapedza kusikwa zvanga zvisina mazita. Iko zvasikwa, but hazvina mazita. Mubvunzo wangoti ko nai Jehovha muri kuzviita sei ndava hamungagone kusika chinhu chisina zita. Tonibata ipa ndanotanga ipapa. Mwari vachipedza kusika vakanga vakasika zvese, ende Bible rinotsanangura kuti and behold it was beautiful. Nerunako rwazvo, but zvabva zvati zvanga zvisina mazita. Vapedza mukuru ndokuti rega nchisika anonzi munhu. Ipa ndopatori nenyaya nda munhu abva atopiwa zita kunzi munhu. Wapedza kusikwa Adamu, Bible rinoti Mwari ndobva amupa first assignment. Zvikanzi nda kuti utarise rino garden, but uchitarisa garden tarisa zvisikwa zvandakasika zvese izvi. Zvisikwa zvakanaka semaonero ako, but dambudziko 1 hapana mazita. Uku zvakanaka, uku hazvina mazita. Zvikanzi chinzwa kangoma, chandauda kuti uite da kuti uzvipe mazita azvo. Adamu ndokutanga kufamba, iwe unonzi nzou, iwe unonzi shumba, iwe unonzi katsi, iwe unonzi chii, unonzi chii, iwe ndiwe ostrich. Apedza kupa mazita, Bible rinoti but hakuna kuwanikwa rubatsiro. Chasaka mhuka dzipiwe mazita dzawanikwa rubatsiro kubva kuna Adamu. But Adamu wabatsira mhuka, chashayiwa rubatsiro runouya kwaari. Idzo nekunaka kwadzo, nekuipa kwedzimwe mhuka, nekuzara kwenyika, chashayikwa pana Adamu rubatsiro. Chandibata akume manje, ngandibate nyaya iyi tisinika manje. Pashayikwa rubatsiro, Bible rinoti Mwari ndokuona kuti zvakakodzera kuti ndirarise murume. Bible rinoti Adamu ndobva arara hope huru. Mukurara hope huru ndo makabuda mubatsiri unonzi Eve. Kanditojamba ipa vanhu ndakupfuura nepo apatsiri popane nyaya. Chakusoka zvanga ndakadziya. Adamu wapiwa mubatsiri, nyika ndokutanga kuzara. Yazara, Bible rinotanga kuita dispensation yemwe murume unonzi Abraham, unove baba wedu pakutenda. Abraham wasikwa naMwari, watanga kukudzwa naMwari, but murume uyu wanga ane kutenda kunotyisa. But chinondinetsa pakutenda kwake kunotaurwa dispensation yekunge Abraham achinamata uko achibatsira vanhu, but asina mwana. Washayiwa mwana, Bible rinoti mudzimai wake ndopa akati baba, zvekushayikwa kwembereko izvi kai ndogona kugadzira solution. Regedzai ndikupeiwo muranda wangu anonzi Hagari, akuberekerei vana. Pfungwa yanga yakanaka pavaviri avo, but kuna Mwari yanga isina kunaka. Chinedzo ndava chaitwa pano naamai vanonzi Sarai, vatsvaga shortcut yeti Mwari vachiri vakatarira dambudziko rine munhu. Ndo problem ine maKristu akawanda, vanhu vanoda kudimburira nzira yekuenda kune zvinhu. Ivo Mwari vachiti mira ndichakupa wako anonzi Isaac. Zvikanzi Mwari matinonokera pano tiri kuda Ishmael. Ndose problem yakaita vadzidzi vaJesu. Bible rinoti Judas wafa. Mwari akati ndichasarudza wangu achareplace Judas. Vakomana vakati Mwari matinonokera regedzai tisimudze mumwe mukomana anonzi Matias. But chinondinetsa vanova a replacement or a replica havana chavanoproducer in this life. Mazita avo ndo paanogumira. Whenever you look for shortcuts in this life, there is a stop sign ahead.
Tanibata zvako memai. Ndokusaka shoti kazvikanza hagai ngakupe mwana. Totara waita. Hagai nguva diki mwana apa. Makorokoto pano. Apa moyo uchirwadza. Akati nai Mwari. Kana makasunga inini kuchaya kwa kubereko. Ava voiwanawo sei. But anyway, Mwari ndozvakataura tichagona kudzosera nyaya. Chinenzo. Baba vanonzi Abraham ndokubereka mwana anonzi Isaac. Isaac ndokuzvara mwana wake ainzi Jacob. Ruma yeko nenyaya. Jacob ndokunorora madzimai maviri vainzi Leah mumwe achinzi Rachel. But problem yasekuru vanonzi Abraham ndobva yajamba ndobva yauya pamwana, ndobva yajamba ndobva yauya pamwana, ndokunotanga kutumbuka futi nekubereka zvibereko kune muzukuru anonzi Jacob. Mira, sekuru vakanonoka kuwana mwana, kusvika pakuti mbuya vakazoti chiegedzai ndikupei muranda wangu akuberekerei mwana. Ndose muproblemu yauya futi kuna Rachel. Rachel ndokunonoka kubereka vana. Ndokuti regedzai ndikupei muranda wangu anonzi Bilha akuberekerei vana. But iko Mwari vachiziva kuti vane promise yavakapa kuna Abraham. But pakataurwa promise vakomana vanga vasipo, but vanobhiliva kuti Mwari vakaitana nababa vedu vanonzi Abraham. But the same problem yaita sekuru ndo same problem yaita mwana. Mwari munozama kuti regedzai ndikudze mumhuri dzatinorarama mune zvisikwa oro mune maprinciples oro mune masystems ekuti problem yakasawanirana nasekuru inonowanikwa futi nababa, inonowanikwa nemuzukuru. These are problems or channels that have been familiarized in these families. Nekuti kana kuchitozikana kunzi kumba kwaanhingi vatozikana kunzi kana iri age ye40 havadarike. These have become familiar spirits, but I have come today by the power of the Holy Spirit and by the anointing of the Holy Ghost that the help that is coming from the Lord is coming to your house. And every spirit that has been terminating your people, that has been troubling your families, is going to be terminated in this service by the power. Inzo, sekuru vakaita problem. Vana vana kuona kunge dambudziko nguva yacho. Ndobva ratogarwa raro ridambudziko, ndobva rasiwa rakadaro harina akadhirisa. Ndobva yaenda kumwana, mwana ndokugara free neproblem, ndobva yapfuurira kumuzukuru. Zvokuti is now a system in the family kuti vanonoka kubata vana. But muzukuru anorwadziwa nayo moyo ni muzukuru anonzi Rachel. Anoti problem payakauya mumba anotsvaga for the same solution yakambotsvagwa nambuya. Yet the God that I serve, ndokufura nenyaya mira zvako. Nhasi inzwa, Mwari kana akafunga nezvemunhu, he sends a helper. There is no great man in this life. There are only helped men. Hausuninzwa. Hakuna munhu akakudzwa naMwari. Kuna vanhu vakabatsirwa naJehovha. And when God remembers you, one thing chaanokutumira is a helper. Chasaka uchema for so long, haisi nyaya kuti inzwa, haisi nyaya kuti Mwari hamusina maresources, haisi nyaya kuti Zimbabwe yakaoma, but there is no helper found for you. Unoshanda siku nesikati uchipa mazita emhuka dzaJehovha, utori mugarden raJehovha, but at the end of the day there is no helper meant for you. Amen. Problem yako problem yakatangira pana Adam, yekuti aishanda mabasa makuru ari mugarden, but chakashaikwa was help. Chasaka ucheme misodzi ukungure kuti dai ndafa zvangu, washaya rubatsiro. But when the help comes from above, the Bible says it is the blessing of the Lord that makes one rich and it adds no sorrow. Saka ndikutaka kuti kudii ukaona wabatsirwa nechinhu chekuti wauya nacho chinokupa maproblems, that is not help from above. But whenever God remembers you, he sends for the help, but his help is not there to trouble you. It is there Amen. For edification and for your comfort. Chinzo. Ndiwe ndokubereka vana. Kusvika zvonzi mukuzara kwenguva
Rachel ndobva watanga kupfira. Vati watanga kupfira. Bible inoti Rachel ndokubereka mwana ainzi Josefa. Josefa mawiro ake haasi ordinary. Ari extraordinary. Ndava ipfungwa yaMwari kuti whenever great things come into your life, azviuye netsika yakajairika, zvinotsvaga imwe way isina kujairwa nevanhu. Ndosaka kuti Jesu pavakatsika pano pasi, havana kutsika netsika yanga yakajairwa nevanhu, akapinda neimwe channel yekuuya kumhandara. But nyaya haina kuperera ipapo. Nguva zvinonzi pakuva yekunge vana vakakuda kuzvarwa, pakashayikwa chipatara oro pakashayikwa nzvimbo yekuberekera mwana akanozvarirwa futi mudanga. Why? Ndava it is a channel that God has presented kuti whenever he wants to bring a great thing, anouya nenzira isina kujairika. Ndosaka vanhu can I say this? Amen. There are 3 classes of people, of students. There is first class students, second class students, third class. Can I help you? Can I help you? Amen. First class student, don't know is going to A which code? Huh? Second class, yes, got an average of C. I got a B by chance, but the C are not on my deal. Third class. Ndiye gona kuti pacertificate pese pane mana 2 masi vamwe ese mad kana kuti ma-E. That is the third class. But I want to help you. First class student ukazvitarisa pakukura kwavo ndo vanhu vanonoita anonzi ma-white collar jobs. Vanotsvaga basa, vanopfeka formal everyday, vakapfeka tie, vakaita sei. Second class ndo vanopinda muma-business and entrepreneurship. Wakaita kuti mabusiness wavo tokuri kugadzira maputi tokudini. Inondinakidza i-third class manje. Third class is either they go for politics or they go for spiritual matters. And all these first class and second class vanouya kutsvaga hope kune third class. Ndosaka vachiona kuti vanhu vaigona chikoro stereki vatarise mupenyu. But vanhu vaitoti anochansa by chance ndo vanhu vari kuita zvinhu mupenyu. That is how God has designed it. Chinzwa, Josefa ndo kuberekwa pamba. But kubereka kwake futi kune nyaya. Ndava ari kuuya panguva yekunge amai vasatarisire kuti ndichabereka. But panguva yekunge vasatarisire Mwari ndo paari kuti gogogoyi. Kosei Mwari muchidai ndava vakagara vataura kuti panogumira dzenyu pfungwa, ini ndo panichatanga. So as long as uchine plan B, get ready, God will never help you. But kana wazo iyo kana takunyazoziva kushanda kwaMwari womero. Kushabe kuti unobata phone hapana kana namba dzekufona, hapana anogona kubatsira. That is when the help from above comes to you. Why vanhu vachiri kusanda nepfungwa dzavo vachikushanda nemaconnection. But Mwari kana achida kuzviratidza anoti industry yemuZimbabwe ngaivharwe, mabhodhi ngaatadze kushanda. Ozvoninzwa ndopaunoona gumbo raMwari rakutsika. Zimbabwe marangwarirwa miremo nezvimwe manje. Chinenzwa Josefa achizvarwa, Bible inoti kubva ari mupfana akatanga kurota hope, kwete dzine madzikiri but dzine direction. Ndo kutanga kurota hope, but Josefa waita akamuka aimhanya kumadzikoma. Mukoma narota zvakati, wanzo ndio mpana ndakuona stereki yoti tichagadzisana. Akamuka mangwana kuseni mukoma narota zvakati. Chakazonyanya rwadza madzikoma kunge Josefa arota hope. Vana same time vamuka same time. But vamwe ndo kutadza kurota, but iye ndo kurota even madzikoma akachiya muhope dzake. Inzwa. Vana vese gumbeze rimwe chete, nzvimbo imwe chete. But munguva dzekurara iye ndo kurota madzikoma. Iwo madzikoma akarara but haasi kurotawo Josefa, but Josefa ari kurota madzikoma. Chinenzwa. Ndo kutanga kupiwa assignment, ndo kutanga kupiwa direction. Zvikanzi uri kuona madzikoma ako achakupfugamira. Inzwa. Josefa achimuka, problem ya Josefa ndeyekuenda nehope kwadzisinga. Inzwa. Mwari anoshanda naJosefa zvisingaite. But problem ya Josefa ndeyekuswera nezvipo zvaMwari kwazvisingaappreciate. Pauri apa inzwa, hakuna munhu akazvara naMwari asina blessing. But problem yako ndeyekuti hauzive kunofana kumanifesta blessing yako. Ndosaka kuti vaunoudza vanokuvenga,
but chavauri kuvaudza chakanakira ivo, but chavanokuvengera havagone kuappreciate. Chinenzwa Josefa ndokutanga kunota hope, kutorota hope dzine madimensions dzine mazuva acho nemakore acho zvese. Ndokuudza madzikoma chakanakira Josefa anosvika kunoudzawo baba. Baba ndokuziva kuti mukati mehope dzemwana uyu mune ukuru hurimo, but regedzai ndichivige mwana uyu ndava ndikasamufukidzira anogona kuurayiwa nemadzvinyangu. Chinenzwa ndopanotangira nyaya yangu ibaba, ndopanotangira nyaya yangu. Israeri yanga ine mutemo yakapiwa naJehovha. Vainzi pazvipfeko kana muchinge maakupfeka hakuna kupfeka makara ese kunge rainbow. Pfekawo kala 1 kana uchinge wakupfeka zvionekwe kunzi unotyawo Mwari. Ndamirayiro yabva kuna Jehovha. Kana muchinge maakurima namba 2 haikuna kubopa kuti mombe ukudhongi. Mwari vaitotsamwa izvozvo vachiziva zvavo kuti vakasiyanisa simba riri pamhuka dzavo. Chechitatu kana muchinge maakurima haikona kupfuta muchisanganisa zvekurima kuti apa marima wheat apa marima donje apa chi. Kana wafunga kurima wheat ngorova iri wheat, kana wafunga iri donje ngorova iri donje, kana wafunga ngorova chemberedza kumana ngorova chemberedza kumana. Chinenzwa Mwari vachiziva zvanga zvakanakira. Inzwa chinenzwa ndobva baba vanoziva zviri mune mwana baba vanosona bhachi. Ndokurisa makala ese aikwanisa kuonekwa panguva iyoyo ndokupfekedza mwana anonzi Josefa. Uku ndiye ane hope, uku apfekedzwa bhashi. Inzwa but baba vachifungidzira kuti vari kufukidzira mwana havana kuziva kuti vari kutokonzeresa kuwedzera ruvengo kumwana uyu. Inzwa akura Josefa apfeka bhashi achifamba nemadzikoma. Chavengedza chaita kuti vakoma vavenge mukomana nyaya yehope. Apa zvawedzerwa nebhachi majira aJerasi. Ipapapa ndobva baba vagona kufukidzira mwana ndavamufukidzira kubva kumakudo ari kunzoko. Zvokuti Josefa paibuda pagedhi achienda kumakwai vakomana vaitoti hakuna mwedheni asingapera haana mate mukomana uyu. Iko baba vachiziva kuti ndafukidzira mwana. Chinzwa ndobva yasvika imwe nguva inonzi zvino madzikoma akaenda kumafuro ndokunogarako mazuva namazuva. Madzikoma ari kumafuro baba ndokuti vakomana Josefa da kutuma unoona kuti madzikoma ako ari sei, vagere sei. But ndakuti kana wasvika ikoko ugocheka kuti muka makwai ari sei ugondidzosera kuno report yekuti zvinhu zviri kufamba here. Josefa ndokusumuka ndokuenda kwanzi kuShekemu. Ari munzira kuenda kuShekemu madzikoma vakamuona achiuya. Zvikanzi hoyo muroti inzwa asvika kuShekemu Bible noti akatenderera kuShekemu ndokushaya madzikoma. Ndobva asangana nemumwe murume akabvunza kuti kwakanaka here ungotendera panzwa ndokushaya madzikoma. Zvikanzi madzikoma ako ndakamanzwa achiti vari kuenda kuDhotani. Chichinja rodhi uende kuDhotani ndokwaunogona kuona madzikoma ako. Akusvika ndopa akaonekwa ari from a distance. Zvikanzi hoyo muroti. Ndobva vamumirira. Zvikanzi amai nguva yanga takamira yasvika mani ngatiuraye mufana. Inzwa achisvika Josefa ndokumubata. Bible noti ndobva vamukanda mugomba. Iye ndokuramba ari mugomba asina juzi. Juzi ndoranga rakambomukavhira nguva yese. Inzwa Josefa ane unhu hwekuti kana achifamba murodhi vanogara mumaraini vanofungidza kuti haana mate. But baba vanove covering ndo vakamupa jaketi rekuita kunge anzi haana mate. But mushure mekunge vavengi vekunze vatadza kumukuvadza akazogona kukuvadza Josefa muvengi wemukati anonzi madzikoma. Madzikoma ndo anoziva kuti mukati mebhachi umu hamuna unyengeri, mune somebody who is a prayerful person. Inzwa. Kune vavengi vari kunze vekuti sometimes pakanamata vanogona kusaona, vanogona kutofungidza kuti hauna basa. But muvengi ari serious ndiye Mwari mumuri wekuti anyatsoziva kwauri kubva nekwauri kuenda. Anoziva zita nesenema, anoziva nenhamba dzechitupa, anoziva even address. Inzwa. Muvengi mukuru waJosefa hazimba Ishmaelites wakatengeserwa. Muvengi mukuru waJosefa madzikoma anogara nawo kumba. In most times anokudzingisa basa iwewe haasi munhu unosenza naye, munhu usingasenzi naye but unodya naye mudiro.
wototsvaga uroyi kuti pamwe vanhu vekubasa vandifanire sei ndichingorwara nyamba arida kuti udzingwe ndiwo uri kutengera chikafu. Josefa chasaka uvengwe nemadzikoma inyaya kuti Mwari vane chekuita and every time ukaona ruvengo richikwira ziva kuti there is something that God is doing for you. Whenever ukaona usina ruvengo muupenyu hauna kwauri kuenda. Josefa yamatrota iye ushe ine umambwe ine utengesi uripo mukati ende ndo pane problem nda whenever munhu paanorota chinhu chakanaka anoda kuti chikomuka chaitika nyamba chese chakanaka chinorizwa nechakaita. Tarisa upenyu hwako kwauri kuenda. Kana usina hope dzishinu chinzwa mai ndakaro pesa Josefa ndokutengesa kumaishmaelite ndokuenda maishmaelite ndounotengesa kumaEgyptian ndokutanga kugara kuIjipita. Bible inoti Josefa ndounopinda mumba mamurumaidzi Potifa ndokutanga kuita service yake mumba imomo aita basa rana kusvika zuva rinonzi Josefa wakawirwa nemiedzo ndokukunda medzo but akunda medzo ndokuenda mujeri. Unoninzwa chakasaka Josefa apinde mujeri haisi nyaya kuti wakagona kuba haisi nyaya kuti wakagona chivi but wakakunda chivi ndokupinda mujeri. Wapinda mujeri manje Bible rinoti rimwe zuva pandaverengesa kwakauya vakomana vaviri vanga vakasuwa ndokusvika pamberi paJosefa. Josefa ndokubvunza kuti nhai vakomana ko sei nhasi musiri kufara. Ukanzwa pabvunza unzi sei nhasi musiri kufara zvinoreva kuti mamwe mazuva ese vaimbofara but nhasi vakasuwa. Josefa ndokuziva kuti kusuwa kune problem. Zvikanzi vakomana ko sei nhasi makasuwa zvikanzi tingagofara sei isu tarota hope but problem yazoita kuti tisuwe ndekuti ashaya anodudzira. Josefa ndokuti kwaanodudzira hazi Mwari here zvikati ndimwari zvikati saka ndiudzei hope dzenyu. Achiudzwa hope Bible inoti ndopakatanga mukomana waidira waini kuimba kwaFarao zvikanzi ndarota ndakatakura mabranchi matatu amazambiringa pandaona ndazonge ndakabata kapu yaFarao ndokutema mazambiringa ndokushinira mukapu ndokunopa Farao. Zvikanzi hope dzako dzakanaka shamwari wati waita basa rei kwaFarao zvikanzi ndandiri mudiri wewaini zvikanzi right muhope dzako handiti wadira waini zvikanzi ukazoita sedanda papa zvikanzi fara zvako ndamazuva matatu ndo mabranchi matatu Farao achakudaidzai ndochadzosera pabasa rako ravanga uchiita. Chininzwa panondifadza mani zvikanzi asi uzondirangarirawo pamberi paFarao utaurewo zita rangu pamberi paFarao nekuti tarisa ndiri mujeri but handina mhosva ndauya pano but handina mhosva ende chasaka ndouya pano ndiyo inyaya yekutaura hope. Chasaka Josefa asvike mujeri umu inyaya yehope dzake ende pano patakuburitswa futi nyaya yehope. Saka kuti ndinokumbirisawo kuti kana uchizenge wasimuka wadzokera panzvimbo yako uzotaurawo zita rangu wainda chasaka ndipinde munhu handina mhosva zvangu but handinawo munhu akandibatsira kundireverera kuti handina mhosva but iwe kana uchinge wadzokera pabasa ndoda kuti uzondirevererawo pamberi paFarao. Mufundisi muri kuzama kuti inzwa Josefa chaaziva muupenyu hwake ndechekuti abude mujeri anoda munhu anofanira kumubatsira but vese vamwe vese havana basa ndavana ability yekudzokera pamberi pemurume anonzi Farao. Farao is the king of Egypt. Saka kana ndichida kuve neukama namambo weIjipita ndinofanira kuti anondibatsira kusvika kwaari but uyu ndiye ari kuenda ikoko anogona kunotaurawo zita rangu saka mukomana undirevererewo utaurawo zita rangu pamberi pamambo. Zvikanzi maita zvakanaka Bible rinoti mushure memazuva matatu mukomana ndokudzokera pabasa makore ndokugara kusvika rimwe zuva zvinonzi mambo ndobva arota hope problem yakaitika ndekuti pakashayikwa anodudzira ndobva mukomana ati ndarangarira pane imwe shasha yandakaona ndiri mujeri yakanditaurira zvehope dzangu ikanditaura interpretation. Mambo mukamudaidza anogona kukupai zvidudziro zvehope dzenyu. Ndiri kuzama kuti kudii kune munhu ari pano kune munhu wakaitira basa rimwe gore iwewe akakukanganwa wakataura naye akakukanganwa kune munhu wakabatsira chaiyo nepusha akudzimirwa nemota akakukangana akaenda akakukanganwa but richakwana zuva rekuti Mwari vanofanira kukutumira mubatsiri anotaurawo zita rako panotaurwa zvakanaka.
anotaurawo zita rako panopiwa vanhu mabasa, anotaurawo zita rako panopiwa vanhu mastenzi, anotaurawo zita rako panorongwa zvemuchato. Oti kana ari mwana wekanhingi ngaachatewo. Waida but there is hope that is coming from above. Joseph aziva kuti upenyu hwako wanga usina kunaka, but nekuda kuti Mwari vakakurangarira wakaona direction. Iri direction yakabva kumusoro kuna baba. Nekedza ndikudze mwana wamai, siya hama dzikuvenge, siya shamwari dzikurase. But as long as God is in your side, He will send a helper that is meant for you. Anokupfuma, anokupa mubatsiri wakaringana newe. Ndava dambudziko rako rinotoda anokubatsira, but anokubatsira habve panext door, anokubatsira habve kubrodel. But whosoever that is going to help you, he has to come from above. Mubatsiri chaiye chaiye anobva kuna Mwari. Mubatsiri chaiye chaiye anobva kuna Mwari. Bhaibheri rangu rinobva rati mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Achamufara zvako ndavaizi mukadzi akanaka, achamufara zvako ndavaivhidhi mai vemaguta. Waenda vabva kuna Jehovha, hana kubva kune vanhu. Rubatsiro rwevanhu rinogona kukukuvadza, but rubatsiro runobva kuna Jehovha rinokusimbisa. Rubatsiro rwevanhu rinogona kukuuraya, but rubatsiro runobva kuna Jehovha rinokusimbisa. Rekedza rangu rambe, rekedza rangu rase. But when God will remember you, He will send a helper that is meant for you. He will send a helper that is meant for you. He will send a helper that is created for you. And izive chauri kushuvira mwana wamai, but nekuda kwezita raJehovha masikatano ndinoprofita upenyu hwako. May there be a helper that is meant for you. May there be a helper that is meant for your season. May there be a helper that is meant for your problems. I don't know what you are facing in this life, but I know that there is power in the name of Jesus. And by that same I have come and declare that after this service there is going to be a helper coming on your behalf. There is going to be a helper coming on your side. There is going to be a helper. Josepha Josepha achitsvaga madzikoma. Kutumwa kwaJosepha kwakafanana nekutumwa unoitwa David. Ndava David anotumwa kunzi enda unosangana nemadzikoma ako, uvape chikafu ndavagara musango kwenguva yakareba. Unonzwa here David achisvika kumadzikoma, madzikoma akamuvenga. Uku ndiye waya nerubatsiro. Ndotsika yevanhu mukore atiri kurarama. Whenever God gives you an ability to help them, they hate you. Why? Because God has given you the power. Why? Because God has given you the privilege. Whenever God helps you, people will help you. But I don't care what they say about you. After this service, there's going to be help coming from above. I prophesy from this service, there is an open heaven. Angels have been dispatched on your behalf. They are going to come with your help. I don't care. The devil has lost the battle. There is no recall. There is no second appeal. The devil has lost it and he has lost it for good. There is going to be your help coming from today. In the name of Jesus. Joseph achisvika, Bible rinoti vakashaya madzikoma ake. Ndobva azosangana nemumwe murume, ko murume abva kopo asina zita. Ipfungwa yamai kuti whenever you have found no way, remember He is the way. Ndava chikutsvagwa naJosepha inzira yekuenda kumadzikoma, but Joseph hakwanise kuwana nzira except for Christ. So Christ appeared before Joseph and He said, what are you looking for? Because I'm looking for my brothers. Because go to Shechem, go to Dothan. Why? Because they have left Shechem to Dothan. Whenever you have no direction, God is the God who is the way. He has to give you a way out of your problem. He has to give you a way out of your situation. He has to give you a way out of this sickness. Why? Because He is the way. So Joseph chawasangana nacho hazi munhu wasangana nenzira. So nzira inokupa direction kuti madzikoma ako akabva pano, but akaenda kuDothan. Inonosangana nemadzikoma ako ipapa. Chinzwa. Joseph ndokufunga kuti zviri ordinary. But unoziva kuti mubatsiri ari kuuya kuna Joseph ari kuuya kuzoita fulfill the plan of God upon Joseph. But can I help you from both sides? Can I help you from both sides? Unoziva kuti life yaJoseph pane painofanana neyaJesu. Ndada utaira kuti azvireve chinhu kuti Joseph anotaka kunda chivi haana kuita mhosva, but oiswa mujeri. Uyezve life yaJoseph pane painofanana
I don't want to do this now. I don't want to do this now. Let me finish preaching, then I'll come to the prophetic. We'll sing things already. Life ya Joseph pane painofana nemurume anonzi Elijah. Chinenzwa apa ndokupedzera. Unoziva kuti Josefa nehope dzese idzi haana munamato wakaita verenga Bhaibheri. Akafana nemurume anonzi Elijah. Elijah anga ari muprofita waJehovha. But the problem hombe muprofita waJehovha anonzi Elijah wainyima zingaita. Unowadinza. Unoziva kuti Josefa haana paakanamata kana kupa chipiriso. Kusvika madzikoma aziva kuti hope inzwa. Unoziva kuti vakaipa anovhiringwa nerevelation yaJehovha. Ninzwa ndikubatsire. Madzikoma achifungidza kuti kukanda Josefa mugomba ndokuuraya gwayana ndokuisa ropa. Avana vange vaziva kuti vari kutoita kuti Josefa aqualify for a greater position. Inzwa. Why ndava every time when God gives you a vision there has to be an altar speaking on your behalf. But Josefa haana altar yakaita anongomuka achitaura. But madzikoma ndokufunga kuda kutengesa Josefa ndokuuraya gwayana ndokuisa bhati rake muropa. Nyamba pavaisa bhati muropa vasimbisisa hope dza problem yemadzikoma vari kufungidza vari kuuraya nyamba vari kusimbisa. Ndavari kutovakira Josefa altar iye akagara zvake. Kusvika pakuti Mwari paanotarisa mhuka ichiuraya vanoziva kuti kwaurayiwa gwayana. Handifani kuramba ndakanyarara pandafana kusimudzira mukomana. Hakuna ngori mugomba Josefa but mugomba unobuda. Why ndafane ropa raakutaura uyo byafa. Kunyange uri mujeri Josefa unobuda. Why ndafane ropa raakutaura izwa. Can I help you? Chakasaka Josefa abude mugomba. Inyaya gwayana rakaurayiwa. Zvikanzi tatouraya gwayana achafane kuuraya Josefa. Ngatimusiye ari mugomba. Kusvika Josefa atengeswa kumaishmaelites ndava vasisina need yekuuraya Josefa ndavauraya gwayana. The same thing ndobva zvaitika mujeri. Josefa ari mujeri. But Josefa achafane kufira mujeri. Why? Because pane mudivi wewaini izwa. Ropa newaini is one and the same thing. Kubatwa kwewaini mujeri. Kubatwa kweropa kugomba. Koromba ndiro torongo. Saka Josefa zviri kuitika pano is a duplication, is a repetition. That's why Solomon said there is totally new nothing under the sun. Hakuna chitsva pasi pezuva. Inoita kuna Josefa mujeri yakatangira kugomba. Pakabatwa ropa saka Josefa kuti bheta ndivake ukama neropa. Ndapakaenda bhachi kuna baba ndakarejeswa sendakafamba ndiri mupenyu. Saka nhasi panoenda iwe mudiri wewaini kuna Farao. Ndicharejeswa kubuda kwangu handifire munhu. Anonzane mwe mangwana yakune rimwe ropa riri kusumuka.